kuona mumaziso enyama asi nekuti kana Mwari vasipo hatizvione asi kana Mwari vavepo vakada kuti uzviona anozarura meso ako odini ona ndozvakaitirwa mudzimai we anga ari pamberi pemvura just because Mwari haana kunge wakazarura chini meso ake kuti adini aone mvura yapera yaanga achida. She was really in need nemvura iyo kuti mwana amwe adini apone asi nokuti Mwari haana kunge akazarura maso ake emvura ekuti aone mvura iyi. Mwari anzwa akasvinudza meso ake. Pane maziso anosvinudzwa naMwari kana vakutuma ukafamba mavari netsika yavanenge vachida anokuita kuti uone chimwe chinhu. Zvakafanana kana nedzimwe pfungwa tinokwanisa kugara sokuti pfungwa yetanda sei kundipinda. Mwari vanenge vanokwanisa kana kungobvomora pfungwa so ugotadza kusvika ipapo. Why vangobvomora kathread kepfungwa so wotadza kusvika paunofanira kuti udini ufunge usvike. Ndozvinoita Mwari nokuti ndiMwari. Haleluya. Vazoda vakanga vada kuti usvike ipapo uzive kuti why veitadza kufunga. Aiwa hausi wakatadza kufunga. NdiMwari akatadza kufunga iye umomo musoro mako. Vanga vasikadi kuti usvike ipapo nenguva iyoyo. Haleluya. Haleluya. Saka kana Mwari tichifamba nawo tichizvisa kufamba naMwari, that is, let he be in control of all what will be happening to us. Ashimbodi nharo, ashidi hasha, ashidi gakava. Chiripo kukotevera sezvavakudzwa simuka ufambi. Saka kana watongosimuka zvoona kuti watenda, that's obedient, wabvuma. Saka kana wakubvuma mwaka chirega kuita zvako. Haleluya. Nekuti ukaita zvako kavanongobvisa meso anoita kuti uone mvura iya. Vanongobvisa pfungwa anoita kuti kutadza kusvika paya. Haleluya. Amen. Ndozvinoita Mwari. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndakatarisa this verse inini, it's based on faith nokutenda. Kutenda kuziva kungotenda kuti Mwari vanditi zvakati ka. Ndobva ndaudza mai mwakona kuti no, Mwari vari kuti zvakati. Ngatifambe tibve pano. Oh, that's so hard. Hazvisi zvinhu zviri nyore kuudza munhu. Pano mu-UK matiri munakiro vamunoita buy one get one free munozva tamati pano apa zvichibva handidzokere kuZimbabwe. Mwari vataura havari kuti tibve ndazibve pano ini ndozvataudzwa. Mwari ndozvavataura. Ugofunga kuti manje I'm going to the world of the unknown. Ini ndikati muri kuZimbabwe beta utombokuzisira munhu wakambokurarama. Zvino uyaenda kunzvimbo yaasikatombozivi the world, a journey to the unknown yapana nemunhu vaugadzira masipete nachienda to the journey to the unknown. Asi anenge ane faith kuti ndichadzoka. Tokundwa nevanhu vari kuita zvinhu zvenyama. Isiri mumwe. Amen mama. Amen. Tokundwa nevanhu vari kuita zvinhu zvenyama. Isiri mumwe totadza kusvika ipapo. Haleluya. Amen. Hanzi simuka ufambe. Wafamba ndichakutaridza. He's not going to leave you alone. That means this journey wafamba he is there with you. And haasi kuzokutaridza usati wasvika papoint yachoda kuti akutaridze kuri. He is going to show you uchinge wasvika paanenge achida wasvikapo mukufamba kwauri kaudza kuti no right now mirauza nandichida ndeishi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Zvino kanyo wanzi chisimuka ubve pano shuwa paukakurira kuti zvichida nepeti zvarirwe paunoziva kuti nedwe ndaiziva macorners ezvinhu zvangu zvese kuti ndikadai ndinokabva ndakadai apa ndikadai apa ndinodai ndopano pauri kuti simuka ubve ipapo. Going to the jail of the unknown. Ndousingazivi kuti ndikuenda kupi. Asi nokutenda manje. Faith nokutenda. Kutenda zvakunoita ndekokudai. Hatitendi nezvinhu hatitendi nekuti tunhu tiri kuchiona. Ndokwaisa vashongedza.
Hatitendi kana tichitenda ka haisi nyaya yekutenda tunhu chatiri kuona. Faith is not based on things which we see. Aiwa, haisi faith iyoyo. Faith iri based pachinhu cheusingadini, cheusingaoni, cheusingatombozivi, asi chinoenderana neobedience. Hallelujah. Yekuteerera kuti ndanzwa chakatika ndakuita, asi zvauri kuita hautombozivi zvinokuita kupi. Asi wochiita faith yekuzviona zvauri kuti no, Mwari vari kuti ndiende uku, nyika iyoyo wobva waiona mumaziso mako, wobva waziva ndikokuda kuti Mwari ndiende. Faith kuteerera. Hallelujah. Kana usina kuteerera, ukasateerera with faith. Nekuti first step yako kuti ufambe, you need to teerera. And kuteerera kwacho kwenzeve dzemweya kwandataura kuya, kwete kwenzeve dzenyama. Hallelujah. Nekuti dei anga ari mazuva aiye zvinosoka, ukazviisa uri kuti bhupa social media kuti umaendere kunzi ndiende kwakati, people will tell you you are crazy. Hallelujah. Vanhu vanokuudza kuti uri kupenga. Unechiwa kuda kubva muUK muno. Ukuda kubva muUK uchienda kudzokera kwawakabva. Apa uri kutoti kuda kudzokera kwawakatomboenda kwaunoziva. No, he was going to somewhere kwasati atomboenda. Akuchezi unoswera pejesu wachoti iwe shamwari funga kaviri katatu. Kana vamwe vanokuziva sei vanoziva ndikachamudza kasi wako madoro. Amagobudza kasi wako bema futi manje. Because they will be so worried nevapungiro vako kwavakudini. Kwavakuita, you are not supposed to think like that or to say something like that. Vamuno. Nokuti kana une pound unodya wakakwana. Wenda unotenga chingwa che30p. Woteka kabare beans re29p. Breakfast yakwana nemazai. Nemukaka potse papo kagona kokutenga. Hallelujah. Ndio mauri kuda kubva iwo. Pauda kubva munhu ari kunzi ari kuda kuenda maybe ndakuenda kuZimbabwe. Munhu ari kusevenza asi kupuwa pay. Asi ndikuti Mwari vati ndidzokere. Cheri mai makona unosara muno. No, ndikuzaito kwani. Achiri vanosara nevanhu. Hapana anoteerera. But then kamanika, inini nefaith nekunzwa zvinenge zvataurani, Mwari zviya I have to go. Amen. I have to go. Ndoenda. Ndotevera Mwari. Vonditaridza zvavada kunditaridza. Endi murwendo rwangu ndisakangana kuti ndakanzi ndichakutaridza. It's not just a matter of going ndobva ndati ndasvika. Aiwa. Ndinosvika ndomirira kufamba pane zvatandiudza kuti wasvika. Chandida kutaridza pano pandobva tatangira panapa. Wozo pano pachikopa tagumira panapa. Hallelujah. Amen. Vanogona, Baba vanogona.